Breaking news. The Citizen Coalition for Change CCC reported that ZANU-PF supporters burned down the home of one of their members in Urungwe after he commented against corruption on Studio 7 radio. Ashperi mushe muri Zimbabwe awatona kuti aiwa an activist anolaya kuna Nelson Chamisa Opisirwa Imba kusvika kuma ashes. Ashperi mushe sanapinda mashoko abuda nyuka panapa pa Change Radio ndopa ndoti bva subscriber obva walike kuti on the bell icon tipinda unyora vachiti this brave act made him a target of violence, resulting in his home being reduced to ashes. This has been the business of ZANU-PF since time immemorial. They don't want anyone who tells the truth. The continued crackdown on opposition politicians and supporters is unacceptable, and SADC should discuss the human rights situation in Zimbabwe. Vanhu vakambana mapicha samuri kuona video Imba yakapiswa zvinzi aiwa mukomana uyu kuti munhu uyu anga anobva komenda panodzima human rights violations pa Studio 7 anga ava anobva expose the ruling party ZANU-PF, and then the end result ndo mapictures amuri kuona ndozvikunzi ndo zvazoitika. Tiudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi kana kuti problems ari kufesiwa nevanhu veopposition munyika yeZimbabwe sizvamuri kuona zvanyatsi kuproviwa nethose images yaimba yapisiwa. Pinda comment section medu mumbotudza mafungiro enyu kuti munoti kudi pamusoro pechitiko ichi aiwa kunyanya kwevanhu vari loya kuna Nelson Chamisa. Pinda comment section medu saka no subscribe kulike chano turn on the bell icon.